Azvina kumira mushe muri yeZimbabwe ndauyawo panapa nenyaya iyi iri kuitika, nyaya iri kutemesa musoro ameno kuti mimi muchaitorawo sei nyaya iyi, but I know kuti ichabatsira 2 or 3 people. Vanhu vakuchangodzikisa zviprofita panapa, pari kunzi zvoni ndangonzi nemweya mukasanamata umwe anonyura. This prophet is coming from Dr. Obey Tichafa Mukanairi, ndo vari kutaura chiprofita ichi kuti ndangoudzwawo nemweya kuti mukasanamata mumwe anonyura. Handisi kuziva kuti imimi munenge makufunga kuti mumwe anonyura, but panapa rekedza tingotaura nyaya, tingonanga straight to the point. Indiri gentleman ndo analyze tenderere zvinenge zvatonzwisisawo ndizvozvo zvanenge asina kunzwisisawo bofuti. Nyaya iri panapa inyaya prophet Walter Magaya. Tikazvitarisa ma1 ari panapa. Leader and founder of PhD Ministries Walter Magaya was arraigned before the Harare Magistrate Court on the 26th of January 2026, facing 4 counts of rape. The charges span indecence alleged to have occurred between 2016 and 2023, involving 4 different complainants who were either congregants or employees linked to the accused person institutes. Count number 1 yakaitika in 2020. Parikunzi, a 24-year-old ministerial worker alleges she was involved to a hotel room under the pretext of Bible study, locked inside and raped. Ndoye kutanga mwanasikana ane 24 years akangonzi aiwa chimboya timboita Bible study kuyadha hotel, ari kunzi ndobva abatwa chibharo, ndobva yatonojigiwa ipapo. Count number 2 pari kunzi it's 2023 a 2022-year-old woman claims she was instructed to stay at Yada Hotel for prayers to stop spiritual manifestations, during which she was allegedly raped in the presidential suite. Zvakaoma mufunge, unomirira ngonzi mweya tsvina itoda kuzodai so tumira tizokunamatira izobva ndobva yatonojigiwa ipapo. Count number 3 ndo ya 2016 iya yakanyanya kunetsa ichikunzi zvoni a 32-year-old woman alleges the accused person offered her employment in a housing project, drove her to a brothel house and raped her. Yapera ikadaro ya 2023 I think mese munoiziva. Count number 4, a date not specified, but iri kunzi a 21-year-old shop attendant alleges she was invited to a hotel as a reward for selling the accused person books, where she was allegedly locked in a room and forced into sexual intercourse. Ndo count number 4 yemuprofita iyoyo pane zvakaitika zvese. But the state opposed bail, citing the seriousness of the charges, risk of abscondence due to potential length sentencing and concern over witness interference. The accused person is scheduled to appear at Harare Magistrate Court for trial beginning Monday, the 16th of February 2026, with proceedings set to run of January 2026. The accused person's lawyer filed a high court bail application with the bail hearing scheduled for Thursday, the 29th of January 2026. The NPAZ remain committed what zvichingenda zvakadaro zvange zvakangoningirikina zvinhu zvichingoitika, but you know what, inini I'm just here kuti ndingokuzivisai zvinhu zvinenge zvichingotaurwa mapisiro ari kuita. Saka other prophets vakutongoshandisa chinhu chiskillful kuti vakutongeta sei vangoboostawo mazita avo vachitaura kuti mukasanamata ipapapa mumwe anonyura. Amen. Toti chiprofita chifembera kuanalyze kuita se it's up to you muri yeZimbabwe. Inini ngoya chete ndingotaura kuti hanzi naninge zvakati kana mune chekupikisana nemunhu wacho, inini handisiri ndinenge ndaita senda ninge ini changu kungosvitsa chete kuti vanhu vangoziva, because ndoziva kuti imimi vanhu mune muda kuziva update what exactly is going on, chichimwe chakuitika. Like vamwe vanotora chipopota, vamwe vanouya kutowirirana. Ndotogara ndazivisa vamwe kuti chero vamwe vari kuti ngaanyure asi akanyura azviwedzere $1 muhomwe mako, vamwe vari kuti ngaabude. Handizive zvakawanda zvinenge zvichingotaurwawo. Vamwe nyaya yemajealous, because jealous rakuwanda riri kubva kune mamwe vanhu vane maministries machechi, because pakavhura varume vaya machechi vakauya vachiita kukukuzva, yet tumwe tumachechi twaita kuraura
vanhu munyika, vanhu vomune tumwe tumachechi, but pakangouya machurches aya akakukuzva machurch leaders vemusangano vakasiyana-siyana vakaita kutorwa nezineti vachinounganidzwa pazindoga payadha. Saka jealous ndoko rinenge rakungobva kune vamwe. I understand that competition mubusiness whatever zvinenge zvichingoitika, that's why vamwe munozongona vakungouya vachitukirira, vamwewo varipo pakusapota munhu nemwoyo wese, vamwewo ndo vari kuti ari kupomedzerwa munhu waMwari wedu musamudaro, nekuti mukada kupomedzera vanhu zvakashata stereke zvamuri kuzoita wati ini zvekuZimbabwe zvinonetsa. At the end of the day hauzokwanise futi kuti unge uchireverera munhu zvichida, because pane umwe munhu wokuti anenge achichema nenyaya idzodzo dzinenge dzichingoitika. Saka ndingopfuura ndi vanhu veZimbabwe ndingokuzivisai zvinhu zvinenge ndichadzoka nemamwe maupdates ndichikuzivisai zvamanje ndiri kumboti bye ngatigumire panapo. Kuliendi chindirekera ndaneta kamunakiro